ini ndakamutaurira story ndikati inini naunda kunditaurira baba wako haana kunditaurira kuti uri kundipa chikwambo. Asi nhasi uno ndikati nini pakubatsira changu ndenduka kungotaura kuti walastora ndakamboenda kudare kwaSaunyama. Wamanikidzi munhu kuromba vanototi wasati watanga dare vanototi kana paine vari kuda zvikwambo ndo watanga kusevwa padare paSaunyama. Saka zvaunotaura kuti hanzi ndakataura ndisingazivi kuti asei awamanikidzi munhu vanotodaidzira kuti advertise vanoti advertise kuti vari kuda. Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Takauya pano muna 2022 nevana vairi vanogara tikapiwa chiremba tikapinda naye mukati memusha wedu asi akaenda kwamba munini dzirikurwara kuwana. Tiri ipapo chiremba wakataura kuti mufunge wanengwa murengwe kubata kwandaita zvinhu panapa pababa munina ndaona bhodo remunhu ndikakuti munongozimuramba here tese hapana akasimudza musoro takanyarara kubvunza chiremba kuti tendere mberi kuti chiwabvunza hapana akabvunza. Tanga tazogara taganzikona chiremba wadzokera tanga tagara mumba mana kwamunina makafiwa nemutumbi miiri wechipiri wacho ndipo pakabona mwanakomana wacho akati rufu rwanyanya ngatifambei tinzwe kuti chii chirikubva chanyanya kukonzera rufu kudai. Nechokwadi musha wamurengwe wakasimuka wese varume wakaenda kwamukotsanjera wakati toda kuenda kwamukotsanjera ndobva waenda kwamukotsanjera. Mukotsanjera akati ndazvinzwa handikwanisi kukuparurirai ndiri kunze kwemusha ndoda kuuya mukati memusha wenyu ndigoparure dare randaona. Chiremba wakauya wakaungana wese wakaramba kuendesa mudzimba dzavo. Ndikati aiwa ini ndiri kurwarirwa chiremba ngapinde mumba mangu. Chiremba akabvunza kuti nhai varume muno tiri kuona gozi iyi mukomana wakaita sei iwe asi ndiri kuzviona zvinhu izvi ngezvekwasitore zvinhu izvi ndoko wakazvitora. Baba munini wakabvuma wana kuramba wana wangu wakana kuzorora kurwara kubva 2022 kusvikira pari nhasi. Zvimwe zvikamu takamboendesa zvikwambo zviri chikanga chiri utsanangura noti takanga tiri vatatu asi ndakasiyiwa zviri zvakaenda. Ndakadaidzwa wacho kuti uyai nevana ivavo ndikaenda akati inini ndiri kubvisa chii zviri izvi. Tadzoka story musi wandabvisa story akati akatouya naye akati ndopinda mukati memusha ishanga aripo sabhanga aripo akataura iye achiti story ini zvangu zvikwambo zvedu tinokwangu ndatora asi ndikakutiwa nekwamurengwe mune ngozi munoramba here. Pana pane mwana akabuda akati titsanangurirei ngozi yacho kuti yakamira sei.
Stora akati handizvo zvandafambira. Ndopasuka vadi vaenda. Kuchisosara kudare izvo ngozikati manakashi. Vana vangu vakuchigaudza zvino kuchitaura. Kana nanhasi anorondedzera ari pano. Ini takatorwa tiri vatatu naElias. Zvaakatora tiri vatatu, akatora wepasitore wairi, ini ndiri mutorwa pasitore, ndiri kuda kubhadharwa kugara pandaita mumba maElias nichimitira zvaida. Zvakanaka zvapera izvo. Mwana waramba uri kurwara. Mwana ndokubva aenda ega kwaishe Madziwa. Koti nindai kopoterera, ini ndoda kuperekedzwa. Ndiri kurwara ini ndoda kuti chepo chacho ndicho chaitaura kuti ini ndoda kuperekedzwa mushama mumastori ini. Asi ndoda kubhadharwa zvo. Nekuti ndakamushandira zvo. Saka ini handiendi chero kungoenda. Ndoda kubhadhara. Ishe Madziwa. Takaungani musi wacho takaurara tiri mashe Madziwa. Tarara tiri pashe Madziwa. Remangwana Ishe akadaidza Mukosanjera. Akati Mukosanjera uya kuno. Ndione dare. Mukosanjera akauya. Auya. Ishe akati ndiri kuda kuti mudzimu wako ngaubude uparure. Zviri kudini? Zviri kunetsa. Akatenda kuti murume uyu une zvinhu zvepasitori. Tuti ngaperekedza ari kuramba hake. Asi zvinhu ngezvikwanizvo ngezvepasitori. Ipapo Ishe akati hakuna chakamboshata kuti zvepasitori. Iye anga ine n'anga yake wamheno yaibva kuChipinge. N'anga yekuChipinge Mukosanjera. Ini nemhuri yangu, baba mune nemhuri yavo mumotikari kwasitori. Tasvika kwasitori. Mukosanjera ndiye akasuma. Akati uri kuona ndiri kusvika ndine mhuri yekwamuri. Ndiwe here une zvinhu. Iye akati ndinoshanda nemudzimu ngaubude uri wangu noziwa. Mudzimu kati wambona. Mudzimu wabva wabuda. Pasitori akati ichokwadi mudzimu ngewangu. Uyu. Asa uye ndizvo kungoti ndingotore nje. Unobhadhara. Kuti ndiri mudzimu wani. Ndipei 1,500 US. 15,000 US. Nditore mudzimu wangu. Imwe ichaenda kwaIshe. Imwe iri kuwang'anga. Imwe ngeyekuti ndiperekedze mudzimu uyu mushamawo. Asi ona Elias. Mari nduzi yatiri kunetsa. Younenge waona unouya naIshe. Uchintaura kuti ndo yandadini yandaona. Kusvika zvagadziriswa zvaita sei? Ndokuti ini nditore mudzimu wangu. Saka ndakazonzwa kuti baba munini wakadzokera ega akabveyo ndandina Ishe ikoko. Asi akazoona futi mukana wokudzoka ega pastori. Ina ndizi yangu kuti akanga akufambira netse ikoko. Munani mushawa. Ndopendinoti ndinokusiwa. Musikana wacho anokumbirwa ari pano. Ndoti zvakatongosvika zviri koko zvokuti mukamudaidza anokurondedzera imese makati anokutaurira idare rake. Ari kuchema. Pamusoro pababa wake. Ndiri kurizwa changamire wangu. Nyaya ini handikwanisa hangu kuti ndingakwanise kuipindura. Asi kundaikumbirawo mwana wangu mumwe chete akanga ariko. Nepakunzwa nautsachodzisi anogona kukurondedzera. Ndizvo zvendakaremerwa. Mwana wacho angataura ndeopi. Ameni pakati pavo Felix. Ndaura wakasimuka egoizo. Pamusoro yechangamire. Pamusoro yewadani. Changamire chete. Okay. Unonzi ani zita? Ndinonzi Felix. Felix Robert. Pamusoro yechangamire. Ndogona kuzondiregererawo ndoke kutanga kwakupinda mudare. Saka pandinenge ndakanganisawo muripo kundidzora. Nhau iri kutaurwa iripo pakati pewabereki wangu apo. Tinoiziva. Ndanga ndichitarisa Samuel ratawinga muno mudare. Tichiti iri kuti iro tikuda kuzoziva kuti nyaya dzakapera sei. Nyaya yakapinda mudare 2022.
but ndichitarisa ini ndiri kuona kuti 2022 hakuna nyaya yatakauya nayo kuno kudare. Izvi ndiri kuzviona pekuti dare kana nyaya yakauya kudare yakauya before 17 October 2021 ndo pakauya nyaya kudare. Zvichireva izvo kuti patakauya nyaya yakapinda mudare muno, imi sachangamire makatipa mubatsiri wekutanga kuti honai dambudziko rasvika mhuri menyu tine watinoshanda nawo wanoona, chiendai nawo mumusha wandogadzire dambudziko renyu ripere. Asi tine urombo changamire vanhu wamakatipa dambudziko redu harina kupera, zvichiita kuti nyaya iyi yakazodzoka zvekare futi mudare renyu. Mukati since nyaya iyi isina kupera, takukupai futi umwe munhu wechingani, wechitu watakapirwa mudare muno, akaendawo akaita zvaakaitawo, asi dambudziko harina kudii, harina kupera. Chanda ndisingazivi ndechekuti pamwe magadzisiro awaita nezvaifanira kuitwa ndo zvakaita kuti pesanei kuti dare rege kudii, kupera. Tine zvadaro hatina kuzokwanisa kudzoka futi kudare rino kuti changamire vanhu vamakatipa akairiwe sawa, dambudziko harina kudii, harina kupera. Takazowanawo umwe munhu asina kutibhadharisa, akatiudza kuti nyaya yamuri kunetsana nayo iyi ine midzimwe kwaStory, inongoda kuti muende kunani, kuna Story. Saka hatina kuzokwanisa kudzoka beki kudare renyu kuno kuti tikuudze kuti changamire vanhu vamakatipa hazvina kuzofamba, asi isusu taakutora chidanho ichi. So taenda kuna vaStory wakati shuwa zvinhu zvikunetsa mumusha menyu, shuwa pano ndipo pamba pazvo. Saka imimi zvamoita, chiuyai tigare pasi, tikapiwa list baba wanayo yawakapirwa navaStory, wakati ndo zvinhu zvandiri kudii, zvandiri kuda. So munotanga maita stage yekutanga, maunganidza zvestage yechi2, ndichazouya inini, ndichazouya kumba kwenyu ndogadzisa zvemudzimu yangu, ndotoda midzimu yangu. Tichibva taunganidza zvekutanga zvazvamboenda, tichibva tamboti femei tichitsvaka zvimwe sewana kuti nyaya idi iite, tichibva kutanga zvaringana. vaStory wakauya mumusha wakati ndauya kuzotora mudzimu wangu, shuwa murengo yatambura, shuwa zvinhu ndezvekwangu, hani mapambo. Then wakatora zvawakatora vaStory, wakachibva wasiya wanyora tsamba. Ende pawakanyora tsamba, wamhonda wakanga varipo, ndo wakanga wachiona nasabhuku anga aripo, pakasainwa mapepa. Tikati nyaya yanga isinonetsa musha yadi yapera, ndo mafungiro takaitawo. But takazoona kuti tatifambei, tibva tazonzwa kuti kune zvinhu zviri kuitika, kune kurwariwa kuri kuitika, marwariro ari kuitawo nekufiwa kwakamboita. Tikati toda kuti titsvakewo tione kuti zvii zviri kumbonetsa, nekuda kuti isusu kuziva kwataita ndezvekuti since vaStory wakanga watora zvinhu zvavo, kune here zvimwe zvinhu zviri kunetsa kumusha zvatisingazivi. So zvakaitika patakaita izvozvo, takawana wamaiguru wangu avo wanga wachibuda, pane midzimu yaibuda apo. Saka tikati at least tikatsvaka chiremba anokwanisa kutiudza kuti nyaya dzakamira sei. Then patakatora chiremba abva apinda mumusha, chiremba uyu hatina kumupiwa nedare. Since patakazoshedza vaStory takatisina kudzoka kudare, apa takazounganidzana semhuri tati ngatitsvake chiremba. Chiremba akanga ambotibatira nyaya iyi achiti kune midzimu iri kuenda pawanawo, ndiyo tikati ngaashedzwe iwayo sezvo kuti ndiye akambobata dare ramaiguru wangu avo. Saka ngatimushedze obva auya kumusha. Chatakamushedzera kuti ataure kuti chiri kunetsa kuvasikana ava chichibuda chichitaura chii. Saka takabuda neimwe version changamire yekuti chiremba watakashedza
akatitaurira kuti chiri kunetsa mumusha menyu ingozi. Saka zvairi ngozi inoda kuripa, mushonga wengozi kuiripa. Todii nengozi iyi? Ngozi sinzi zvairi kutaura tinodawo kuziva kuti kana iwe uchiti wakaurayiwa unotaurawo zvekuti kudzinza kwako ndobva kwakati ndinonzi ndingi kuitira kuti tione mafambiro. Saka chakada kutinetsa ipapo ndechekuti ngozi haina kuda kutaura zita rayo nekwainobva. Tichibva tabvunza chiremba kuti chiremba isusu tine kakunhu hatisi kunzwisisa, nekuti kuti tizosvike panzira dzekuenda kundoripa tinoda kutanga tanzwisisana kuti shuwa munhu watoda kundoripira ndinhingi. Nyaya yainzi munhu akaurayiwa ainzi akaurayiwa nababa wangu ava kuSouth Africa muma 1970 something. Baba wangu asati watomboona pavakaita Joni. Zviroti nyaya idzi isusu sevanawo hataigona kudziziva, but semunhuwo ataitarisira sachiremba kuti avheneke aone kuti nyuwanzva dzayo atakafa takawanda uyu akasiye gava tatakawanda, saka ngozi yoda kuripwa kuti azvinzwa. Mhepo chibva yataurwa nayo, mhepo chibva yataura kuti inini kuti ndikuudzei zita rangu nekumusha kwangu munofanira kutanga mabvuma mhosva. Tikadai isusu ngatingobvume mhosva. Chataibvumira mhosva kuda kundoona kuti achataura kuti ndinhingi kana kuri kumusha kwacho kunoda kuti kuendwe pasati pagadzirwa nyaya dzekundoripa. Saka chatakagara pasi isusu newana sevana vaitsvaka mari tichida kuti dambudziko rababa kana zvizvo zvawakaita vanenge wakaita nekusaziva hatigoni kuramba takabatira ipapo, but tida kuti tigadzire nyaya ipere mumusha muite runyararo. Asi isusu hataigona kuti tiraise a lot of money yakawandisa nemombe dzaitaurwa nemakungu nemagurosari ekuti tiunganidze mari yengozi yatisingazivi kuti kumusha kwayo ndekupi uye zita rayo ndekupi. Sinzi chiremba uye aitibatira dare akatadza kutitsanangurira pese padaida kumubvunza aitishishidzira. Isusu tichibva taona kuti tiite conflict nen'anga tikabva taona kuti hatizozvigoni, masimba anosiyana. Isusuwo sevana takashandisa nzira dzedu sevanhu vaizotsvaga mari inorwadza changamire kutsvaga. Hazvibatsiri kuti muti maunganidza 20,000 yekuti muripe pamberi mozoona kuti zvamakaita hazvisiri izvo. Saka ngatiwanei confirmation. Tikawana vanhu 2 kana 3 wanoti confirmira kuti shuwa ngozi iripo iri kwakati, toti haiwa chiremba ngati go ahead. Kana kusara tisina chinhu tosara tisina chinhu chizvo taita chinhu chiri right, ndo papaine donzvo redu. Takatora chiremba wekutanga avo hatina kuvaziwisa, takavatsvaga sesu isu tiri kuunganidza mari taitira homwe dzedu kuti tizoziva kuti kana tiri kubudisa mari tiri kubudisira zvinhu pazvizvo. But chiremba wakatiudza kuti inini ndiri chiremba handisi kuona ngozi. Baba wenyu ayo maoko akachena kana kushinza akauraya nini handisi kuzviona. Takabva musoro wakabva tanga kutenderera tikati haiwa pamwe hatizivi. Tibva tatsvaka umwe futi chiremba achibva atiudza kuti hapana ngozi. Saka parini muri changamire muri kunzwa information yakadaro takabva tavhingika musoro tichibva tachiti no tochiita sei tada kuti tichione nachiremba. Saka patakachitora muchiremba wechi2 ndakazoona kuti nyaya yacho yanga yakuita unenge chiremba watatu kutaura nenyaya yengozi kwatakanzi midzimu iyi ndeyekwaStory. Chiremba akabva asiyana nenyaya yengozi akati kana makanzwa kuti kunoda kuenda kwaStory kubva ngatimboende pamwe ndo pamwe nyaya yedu inogona kugadzirika. Ndichitaura naye inini chiremba. So ndakazoona manje kuti dai takaramba tichipfuurira mberi tichiunganidza mari. Chandakaramba isusu sevana kuunganidza mari yengozi yatisingazivi. Ndakati mari iyoyo haiunganidzi as long as ipapo pasina kujeka kana kunobuda mari haibude. Ndo zvakazotiita kuti titsvake vamwe vana chiremba. Ipapo taakuenda chibva taona kuti hanzvadzi yangu yatanga kurwara iine kwainogara
ndopayakabva yaenda kundopotera kwamadziwa. Nyaya ichibva kudare tikati isusu patabvawo kwatinogara kuHarare tikati regai tindonzwe nyaya nokuti chatisasadi isusu kuti wabereki wedu ava warembe wari kuchinjana masoko wozi pamwe pacho vanogona kungopfudzana vasingamboresani. Saka isi tewatinoda kuwedza kukavha kuti dambudziko iri ripere kana vari vana vanoda kurwara ngavarapiwe zviite. Yaenda kudare rikaona madziwa tikati kana iriyo nyaya yabuda chiremba yeye akauya kana iriyo nyaya iripo yekuti kuda kuendwa kwamukosani kwa story ngatiitwa tatoisa mari mumapetrol tiende. Tikaenda nemupurisa watakaenda naye watakapiwa navamadziwa tikaenda nawe tasvika kudare rekwastory wakasvika wakatigamuchira wakatsa zvimwe zvacho handichadzokorodze because zvimwe zvacho zvatahwa namai avo. Saka tapindamo mudare chandakaona ndechekuti inini mhuri yekwamhuri yengwe yakasvika ikandorambiwa mumatare yakatadza kuzivikanwa mumatare. Izvi ndinozvipuruva papi? Ndinozvipuruva pamacharges isusu atakapiwa akachitahwa naamai ako kuti kwakanzi kurudiwa 15,000. Isu takazvibvunza mubvunzo kuti hunyoro huno tine tsamba yakambouya chinzi kana uine mhuri yengu ine zvimwe zvazokunetsa inini newe ndapedzerana newe ko iyi yazobva kupi sinzi isusu takambouya mudare menyu. So iyoyo ndakazoiona kuti reason yakaitira nekuti wakabvunza iwo wakataura wastori wakati no iwewe mhuri yengwe wanga usingafaniri kuuya nevanhu wese ava wauya nawo nokuti ndakambobva mumusha mako. Dai makaona kuti pane zviri kunetsa tsamba wakanga wainayo wakadii kutorana nemhuri yako wakauya kuti wastori woye ndine nyaya idzi dziri kuitika. Mushure mekunge nyaya iyi tamboiresa futi kumashure kuti kana nyaya dzichiinvolva story zvakadii imimi kuti mungosimuke nemhuri muende kwastori woye tauya wakambouya kustora zvinhu but ona nyaya iri kunetsa but mhindu yakabuda kunzi akuitiba kuti uende kwastori ungourayiwa auendi wegaba. Isusu tikati hazvitinetsi but inomira isusu toenda tega tikanzi akuendiba usina n'anga. Saka kusvika kwatakaita nen'anga wasitore vakati imimi sekuti ndakambouya kudare kwenyu mungadai musina kuuya neumwe munhu kana ari matara angu munouya mega nekuti ndakambouya musha menyu ane mapamba. So isu zvatakaita sevataona kuti nyaya iyi inoda kuti igadziswe hatiri kuti vana vanamba vari kurwara. Takaorganiza tikati tigare pasi nawastori tiwaudze kuti naimi zvabva zvanyanya kuita sei imhosva here kuti baba wedu wakauya muchiwa pamushonga nokuti pawakambouya wachibvisa zvinhu kana pamhosva idzodzo dzamakati tibhadharisa hadzinambosvika kwese uko chazoita kuti musvike uko muchaje mari yese iyoyo chii zvangonyanya kudii nokuti mhosva idzi zvirova kuti zvatakatobhadhara pekutanga zvazvakatoti wandei panei 1 yasara iyi. Saka madirei kudaro zvikanzi iproblem yekuti makarambiwa mudare mangu nekuda kwevanhu wamakauya nawo iwe waifanira kuuya wega nemhuri yako wotaura nyaya yako dai ndakakubatsira nokuti zvinhu izvi ndezvangu. Ndikati honai chatiri kuda toda kuti baba hawana chinhu apa isusu kada kuti nhasi tibude munyaya dzacho kuti isu hachadi kupindira munongowatora moendesa ujeri nyaya yacho haimbofi yakagadzirika isinetagezamaoko kuti gozi haisi kuda kupera. Saka toipedza sei wastori takuda kuti murape wanawo wapore ndozvatakuda isusu wastori ngatigare pasi tione kuti mari yatofanira kubhadhara mari nezvinhu zviri kudiwa tounganidza zvinhu zvamuri kuda tobva tabhadhara ndichazoudza baba naamai wotorana nevana wouya mowarapa haisi mhosva iyoyo. Ndogona kunge ndiri diaspora ndinogona kungotumira dhokta mari ndikutumira mubereko wangu mari ndikutumira mari iyoyo dhokta ndikukubhadhara mubereko wangu ozoyewo murapa handifungi kuti zvingaite mhosva. Ndakati awa waregere kuchiinvolvwa panyaya yacho tozichitora isusu tospeeda nyaya dzacho nokuti kune masquabbles ariko inini tipedzerane nachiremba. Tasvika mudare rachiremba nyaya waiziwa wona mari iri kunetsa wastori tiri kutsvaka one patinoti panogona sinzi mauya mudare mangu zvakanaka mabvuma mhosva yenyu shuwa ndakugamuchirai. So
kana paine zvinenge zvaitika hapana chinofana kuitikaba. Nyaya yangu iri mudare nokuti zvinhu izvi zviri kukondororwa nemuridzi wazvo. Kana maite paita mwana arwara ndiudzei kuti ko mwana azorwara sei, nyaya ichiri mudare kozi yabvumwa kai. Saka ndoba takatomira tikati kana matidaro zvanaka tichibva taudza baba kuti kana paine zvanetsa please mubate mamunzwa chiremba zvaataura. Isusu tichambounganidza mari zvikanzi no zvandinoda kuti muite chiendai munondiunganidzire mari. Mandiunganidzira mari ndoda kuti ndiende ndinoite nyaya yangu. Bosi kana kuine pandakandotora mushonga ndini ndakandotora mushonga hamusirimi. Ndozvawakatudza akandotora mushonga pandakandotora ndini nekuti ndini chiremba. Iwewe baba wako akauya kuzotora mushonga kwandiri. Saka baba wako haandobhadhari kwandakatora mushonga, anondobhadhara ndini nekuti ndini ndakatora mushonga iyi. Baba wako anoziva pano. Saka inini mari munobhadhara mari dzangu dzandikuda panapa ndogadzira nyaya dzenyu. Yagadzira nyaya dzenyu ndoshedza mhuri yenyu yobva yarapwa tobva tavhara nyaya. Tikati aiwa kana zvakadaro zvanaka nditsvakirei mari yakati. Zvobva tavatsvakira mari iyoyo ichibva yaenda kuti wasonotange dare nerwendo rwawanga wachida kuenda wachibva waenda. Unfortunately nguva yawakaenda mvura yanga ichinaya. Zvikanzi hona Murengwe ndandoda kuti tipedze nyaya dzenyu patinoda kuti nguva ino kana kuchinaya atiite zvemudzimu zvekuzopedza tinoita panongogasa mvura chete tobva tapendera nyaya yedu. Saka mungava wasara uyu munouya nawo kupera kwani kwaApril. Kana mauya kupera kweApril tobva tapendera nyaya dzenyu. Baba wochiuya nemhuri nevana vari kurwara tobva rapira tobva tavhara kumba kwenyu kuita rugare. So stage yekutanga yakapera. Stage yechipiri ndo yasara yatakwirira kuti end of April kutaura kwangu wakaita mvura isasanai sezvamuri kungoona kuti mvura ishanai end of April wacha kuti akupera. Izvitori mbishi kuti tiunganidze mari dzakasara zacho. Kana tawabhadhara tochiudza baba kuti baba chitora nai namai guru nevana muende mundorapiwe tobva taziva kuti taisa X nyaya yapo ndo manera akaita chakati. Musoro ichangamiro kana ndichitondera ndofunga direct takaenda kundoriita mumusha riri nyaya yeurombo wakauvanzi wina baba wakaenda nasekuru dendera kana ndisingakanganisi. Sekuru dendera wakataura iyo ukataura iri pano padare kuti mumusha mune urombo hurimo. Asi pamusoro pedare iroro sekuru dendera wakataura wakati asi ndapedza kubata urombo mune zvichaitika mukati memusha. Zvinhu kana zvatanga kuitika nekuti zvanga zvisingabudi nenyaya yekuti zvanga zvakatsipirwa maererano neurombo hwamurundobvisa modzoka kudare nekukasika. Kana maona chikadziko chino chatanga kuchiitika mukati memusha muri iyoyo haina kuzodzoka kusvosva kuti dzoka ranasi ndokunga ndo maminitsi aaa mukati medare ini nekuti akaenda kudare iroro. Pamusoro changamiro akatuma naShemadziva kuenda kwaMurengwe ndini. Tasvika tikutanga tichimusvika mushama Murengwe musikana ari pano anobudwa uyu akabva abudwa nemudzimu. Zvikanzi baba ndauya. Zvikanzi wauya mwanangu. Zvikanzi pamakauya kuzotora tambudzai naparadzai ini makandisiyirei. Zvikanzi nen'anga nandistore hongu ndakakusiya nekuti iwe hausiriwe pano. Ndakakutora uri futa remunhu ndakatora kugorongoza. Ndakakutora kugorongoza. Saka ndinofanirwa kuti nditange ndaona muripo uchabva kuna Murengwe ndokuti ndizokutakure iwe ndinokuise kugorongoza kwandakakutora. Hauzi muno mushando saka ndakakusiyira. Asi zvawauya ndaakuchida kuchiti nditaurire Murengwe zvaanofanira kuti aite kuti ndizokugashire iwe kubva mushando yaMurengwe ndikudzosere kupi kwandakakutora kuMozambique kugorongoza. Ndokubva n'anga yasimuka chiremba akabva asimuka ndokubva apinda mumba make. Apinda mumba make maanoitira basa rake takanzwa akuombera nekuedza kushoma. Nguva shoma ndokubva adzoka akati raiti ndadzoka Murengwe kuti dambudziko revana ava ripere chaunofanira kutanga kuita iwewe kuti nditambire munhu uyu anga achishanda mumusha mako usina zvawakandipa kuti ndimutambire ndinoda $9,000 kuti ndizomudzosere kugorongoza. Kechipiri atumwa naShemadziva kureva ini iShemadziva uri kuwapa $1,000 yemunhu wawasimudza akamirira Ishe.
Kechitatu n'anga iri kune mumwe ari kuchengetwa musikana nomunguva futi kwanhingi kwamukotsanjera unofanira kuendesa 5,000 kuita patotal ye15,000 yemagwechitaro. Zvadaro izvozvo ava mai vakabva vatanga kuchema. Watanga kuchema mai ava takabva tabvunza sendakakamirira che muri kuchemei wakabva wapindura mai ini ndiri kuchema masoko andakataurirwa naBamudiki Elias pawakatora zvinhu zvavo ndeyekuti kudii zvikanzi Bamudiki Elias ndakavabvunza kuti mhuri yangu iri kutambura nemhaka yei nezvino zvinhu zvavakaromba. Zvikanzi ava wakandipindura kuti mai guru maida kuti zvinhu izvozvo ndiise mumba maani, saka ndakaisa mumba menyu. Maida kuti ndizviise mumba maani, ndakaisa mumba menyu. Zvakanaka. Saka zvandakaisa mumba menyu baba muri kuti kudii. Zvikanzi nachiremba kuti zvinhu izvozvo zvitonge zvanaka uye anofanira kubvisa mari yatataura iyo. Mari iyo ikabviswa iyo ndokuti zvinhu izvo zvikasi. Asi pari zvino ndakumbobata mhepo kuti vana vari kurwarawo zvimbotonhorere ndichambobata mhepo iyoyo. Saka iri dare rakuti Muriengo akazodzokera zvouko achisiya zve nekuti akatonzi kana uchidzoka unodzoka futi nashe wawauya naye kureva ini ndakatakaripizenda unodzoka nawo. Akandituma wakomana wakandituma anga achitaura kuti endai kuna chiremba muti mari yanyanya kukwira pa15,000 yamacharo madziwa apiwe 1,000 uyo chiremba apiwe 9,000 mukotsanjera apiwe 5,000. Mari yayo ndakaenda kuna chiremba ini ndikati mhuri yandayo iri kuchema chema manga madii kuzganisa izvozvi ishe madziva zvamuri kutaura handigoni kuzviita izvezvi. Ndichazviita kana mangoya nepadiki ndopanichazotaka kuti dara chiridini kana ndine ndinodzikisa waine pawambotaka kuya navo. Asi chandiri kugona kuita pane zvino chete ndechekungobata mhepo kuti vana varegere kuramba vari kutambura zvavari kuita izvi ndomafambiro. Saka iri dare raakutaurwa ratowaitsva kwandiri Changamire rekuti wakazoenda wachisiya dare rakanga rako ingadai kuenda kwatakaita hakuna chandakanzwa chakanzi waurirei nemhuri yese. Handina kuzvinzwa izvozvo. Hazvina kungotaurwa zvokunzi waurirei nemhuri yese. Zvakangotaurwa kunzi tinokugashira mhuri yengo nekuti tinokutagara tokuziva uri muno musha tinokugashira. Ndizvo zvakataurwa zvokunzi waurirei nemhuri yese. Inda ndakamirira ishe madziwa kuti taisadiwa ipapa hapana zvakadaro. Nodai papa sina wainga vasingakodzere kuzondituma kuti tikumbirire kuti mutengo wanyanya. Saka Changamire zviri kuitika nezvekuti nyaya yacho iri kudai pane utsotsi uripo, nyaya iri kutenderera asi utsotsi uripo Changamire uripo nekuti mastatements anotaurwa nemukomana nezvakandobuda kwandiri zvesazvo bhuku ritoripo bhuku rekuti kana mukadaidza zvekuti tiuye zvandiri kutaura izvozvi nezvandakanyora musi iwoyo zviri mumangu nezviri papepa zvinongobuda zvisina chakaolotwa kana kuti chakaederwa. Ndo maziviro andinoita Changamire. Nyaya yamhuri yangu pandakaenda kuna Stole ndakaiona kuti yakutoda imi Changamire kumira saChangamire makamira neukuru hwenyu neutongi hwenyu pasati padonha munhu nekuti pachatosvika pakudonha munhu pane utsotsi huri kuitika. Wakaenda neni wakanzi munozodzokazve nashe uyu mauya naye pabviswa ma9,000 1,000 nema5,000 but wakanzvenga. Chakunoshamisa ndakunzwa kuti wakazoenda wega wakanga wakuzotogadzisa chimwe chinhu iyo zvinhu zvazvo zviri kufamba zviri mumatara emadzisha. Pane utsotsi Changamire muchidimbu ndingambodaro. Pamusoro yeChangamire ndofunga tine nyaya dzepasitori dzaitwa nedare dzakawanda dziri mumatare munomu. Hatisati takamboona pakarombesa sitori munhu akazotora paayi. Muzhinji mese mune vanhu varomba kuna sitori munomu vanotozopuhwa chiremba wedare vachizotorapwa vachigadziswa kuwana. Muri zvatinotarisa ndechekuti pawakambonzvenga tikambotumira chiremba wakanzi nachiremba ngozi kwambo kana painobuda mugozodzoka kudare nekuti akatokwanisa kutaura nenyaya yekuti vapakatsimbikwa neurombo hwanda kuzobviswa modzoka kudare haina kuzodzoka muiyo kusvika kuzodzoka nhasi. Saka kudzokera kuna sitori ndiriona kune kuri kungopedza nguva. Inini ndinoona zvangu kuti nyaya ikasaperera pana Story hatina patine tichienda. Why? Nokuti midzimu yairi kurwadzisa vana haisi n'anga yaStory.
saka tikasaita zvinoda story hatina kwatinoita enda. Chakaita kuti tiende titaure navastori inyaya yemutengo. Wai mutengo wazosvika pa15,000 patakambouya muchitora vana Paradzai mari iyoyo hainosvika ma3,000. Saka 50 chazoita kuti isvike pa15,000 chii ndodare ratakaita navastori zvekuti wastori munhu akasununguka zvekuti kana imichangamire munogona kuwafonera vanokuzivisai kuti shuwa muriyengwe akauya akataura nyaya yake. Saka isusu takatotanga jeni chatiri kuda isu sevana kuti wabereka hawasanetsani. Isusu toda kuti tibhadhare story zvaari kuda wanobva warapiwa. Isusu chatiri kuda isusu kuti tibhadhare story mari yaari kuda tobva tamupa wanobva warapiwa chete. Fembesi batsiro panapa iwo utaura kuti story paakauya achitora vana Paradzai makabhadhara 3,000 Paradzai chii? Chiva kuti tsamba yefo yezvinhu zvatakabhadhara ndosaka tikuzotaura kuti isusu kumatare kwake pari kuzotaurwa kunzi pamakauya muchinditora makandisiya takazoona kuti pane zvakasara. Saka ndo zvatatu kunzi kana paine hwani chakasara ndo chatauya kuzobhadhara. Asi chingazodhurere kupfuura zviri zvakatokwa. Chii chazoita kuti mudhurise ndo patakazopinda panyaya. Chawakatipa chikonzero chazoita kuti mari isvike ku15,000 ndo zvawakatudza. Baba wakaita mari here nechikwambo ichi? Ina handizivi. Mari haana chinhu kudaro. Hamino kana akaita mari iripi dai atibhadhara hatisina kumboiona. Zvakakusenzerei zvikwambo izvi? Zvikwambo Tapatongorina kana chinhu. Asi story yangu ndakakupai zvikwambo. Zvakaitika Changamire. Pandakaenda pastori inini ndakaenda ndichirwarirwa nevana. Ndaenda ndichirwarirwa nevana. Pane trick yandakaitwa nastori yandisingazivi zvokuti kana patakazodzoka patadzoka ini ndakamutaurira story ndikati inini naunda kunditaura kuti baba wako haana kunditaurira kuti uri kundipa chikwambo. Asi nhasi uno Maigara kudaro ndo magarire edu tinotaura naye. ndikati inini handina kuziva kuti munokundipa mishonga yechi ine bhodho rechii. Ende inini handina kuya kuzokumbire chikwambo. Ndakauya nenyaya yewana waitorwa. Akandipa tuniti. Mirapinzwe. Ukaenda kun'anga ukapuhwa chinhu chine mhiko. Unoziziva here kuti ichocho ukapuhwa chinhu chine mhiko chete uri kurombeswa. Time iyo handina zvandakazvichibva. Imi makapuhwa mhiko andini. Makapuhwa mhiko. Handichiri mudiki. Makapuhwa mhiko. Dzekudini. Mhiko yandakapiwa inini 1 kwakanzi mushonga haufaniri kuenda nawo panhamo. 2 haufaniri kugeza mwiri bawinawo. 3 zvikanzi haufaniri kurara haurari nemukadzi nawo wakausungira mushonga. Ndo mhiko dzadziri kana ende pakufamba mhiko idzodzo dzakaoma unototi ukanganise hwani yacho mhiko iyo. Handiti munozviona. Ukaona ukaenda iyambiro yatiri kukupai ukaenda kun'anga ukanzwa wapuhwa mhiko chibva waziva kuti uri kurombeswa. Mushonga wekurapwa hauna mhiko. Ukaona watopuhwa mhiko chete chibva waramba kuti zvandiremera handitambiri mushonga wenyu nekuti mushonga une mhiko wakaoma unototi utotadze mhiko yacho iyoyo chete. Watoutadza wotobara manje ndopaunotanga kubereka zvibereko zvawo. Saka wakapuhwa midzi mitatu ikandobereka zvikwambo zvitatu. Anorupaona
saka ungazora kuti handina kundopuhwa chii, handina kupuhwa mushonga, handina kudii. Asi mhiko idzodzo, mishonga 3 nemhiko 3 dzese idzodzo wakanga uri kutakuriswa chikwambo. Saka panoda kutobatsirwa nekuti iye Story paauya achiti ari kutora zvinhu zvake okusiyirai futi chimwe chiri chikwambo, oenda ondodii extortion yaari kudii yaari kuita. Inotoda kuti madzimambo atobatsire kuti dambudziko iri ripere, nekuti akarombesa baba wenyu pamhiko dzaakawapa 3. Ende munodzora mhiko idzo kuti zvinhu zvinokanganisa mhuri yenyu. Ende Amero Wedare, tingaite sei kuti tibatsire mhuri? Pakubatsira changu ndinoda kungotaura kuti wana Story ndakamboenda kudare kwaSaunyama. Wamanikidzi munhu kuromba. Vanototi wasati watanga dare, vanototi kana paine vari kuda zvikwambo, ndo watanga kusevwa padare paSaunyama. Saka zvaunotaura kuti hanzi ndakataura ndisingazivi kuti asei, awamanikidzi munhu, vanotodaidzira kuti advertise. Vanoti advertise kuti vari kuda. Alright. Atingakamiripo nekuti hautori zvikwambo wotaura kuti uri kupuhwa mhiko, wotaura kuti iwewo mhiko yekuti 1 hauendi kunhamo nemushonga, 2 haurari mukadzi uine mushonga iwoyo, 3 hanzi haudi haugezi, wopuhwa wotaura kuti iwewo hausi kuzvida, hausi kuzviona kuti uri kurepenyembera dare. Changamire taenda tasvika panapa, murume uyu akanzi ndakakupa mishonga 3 yakamonwa, zvikanzi hongo makandipa, zvikanzi waiziva kuti manga muine mishonga yandakanga ndakaisa mumo, waiziva kuti makanga muine, zvikanzi hamuna, saka uri kubvuma here kuti ndikakuudzisa. Right, taura way forward, tarerudzere way forward kuti tone kuti baba munini wakati iwo hawana kupiwa wachida ndinoramba. Nekuti tasvika paStory ti wachibvunzwa nenyaya yegodo rakabata sekudendera, wakataura kuti ini ndine humbo wekuti murume uyu ndini ndakamutambisa godo mumaoko angu, ndikamupa godo remunhu. Akanyatoti ndinombona ngarambe tichidhibheta chinoita unopuhwa godo, iwewo wongofunga kuti idi igodo, but yarakaitoziva kuti akupa godo rechi remunhu, iwe haubvunzi kuti ngerechii, asi uri kutambira uri kubvuma ti mhosva yako. Alright, taakuda way forward. Mambo pamusoro pedare iroro pamhuri tirizosvike muno kutanga kwari kuti wakaperekedzwa kuti waende kuStory, wakauya kudai ndikabata murume kuti awaperekedza iye vari kubuda pakati ndoda kuperekedzwa nashekuru wandiperekedza ndikati kwadoka ndakubata wangu mwana anokuperekedza chienda inaonana mhuri wakataura newakomana vese wakaenda. Handine chinana chekutoti mhuri yengu haana kudzoka mudara zvinoita kutaura kuti takafamba pakati. Ndada kumupa samani kuti auye kudara nditaura kuti akafamba sei mudara hamuiti pakati pedare muine aiwa wachatanga kusimuka usikundikondomondo kuenda zvadaro pakazoita kuti nhau ichiuye mudare nhasi uno wakauyazve zvakare ndotofonerwa ndiri kumbo namai mhuri yengu namonda anomupurisa wangu kudare ndiakandifonera kuti mhuri yekwamhuri yengu yaapa anochangamira uyai mutakurane nemhuri dzenyu muchione zvamungaite nadzo. Alright, asi mhuri iyi
ndakaona kuti pangu handichakwanisi handichaigoni ita iende kwamama yauya kuno tichiuya nayo vari kuti iyo iri kubuda paa kuti ndiperekedzei ndakuda kuti mama nemi ishe mundiperekedze kuna story ndizvo ndakuda way forward from here mundiperekedzeko ndozvari kuda kana kabuda ari kutaura okay right ndinodaira even musi wekutanga patatangwa kutombeo nyaya iyi ichipinda muromo aitoramba kuti handina chandakadii chandakabata nhasi uno ari kuramba zvimwe zviro zvakadii zvakaitika iwe mwana kuti wanga usipo aitoramba kuti handina chandakadii chandakabata saka misikanzwa iyoyo yakaita ende ine mishamu yakakurisa yakaita saka serubatsiro rwatataura watiri kuda kuti tibatsire mhuri iyo maybe tingati wombondoona kuti zvingopodzwe payo dare racho richipedzwa sekufamba kwariri kuita kuti asaramba achirwadzirwawo naikawachangamisa sekurudendera wacho nhasi wari pano wakasiyira nyaya mudzira dare wanzi wadzoke semhuri wakasadzoka nhasi rombo rana nderekuti chiremba wacho wari pano uringaendaa kudare tindonzwa gwara remberi kuti tira kuenda hameno pamwe maona kozi ndikuona kungeni isusu tinenge tikuti dzokere kumasure dare ramberi sekutaura kwangura kwataita kuti takatoenda kumberi tikabhadhara imwe mari kwasara imwe takanzi tidzoke kupera kwadeprero mvura isasanayi kunze kwaoma tobva tagadzisa nyaya mafungiro anda ndichiitawo imi hamino kuti dare munoona sei kana zvakanaka kuti nyaya irimo muno mudare nachiremba iyeye aripo kana mari ichinge yaungana sekutaura kwava wakaita totakurana nachiremba iyeye achibva mudare munomu oenda wondoita nyaya yacho pastori hamino kuti dare tikachibuda imundoone chiremba nekuti hatingangoti chiremba chienda sinzi akambobata dare renyu oona kuti kana kuri kusimuka mese muchindoonerwa kuti basa racho radii rapera dai makadzoka kudare takafamba tese pamwe zvikadai zvakatodii zvakatopera saka ngatingoendei tombonzwa kuti chiremba anotaura chiimodzoka then tinotsvaga nzira inokubatsirai zvishere hanzi yatimbokurukura dzoka nemhuri nepamhuri vakuserwechii kwasekurudembera tichisvika chiremba bvamotanga nekutaura kuti ndiri kuona mhuri imi makamboenda kundotura mutoro wengozi makautura muchipsi chiremba bvaenderera mberi akati dare ramakatanga rinoda kuti ripedziswe nemazvo uyezve mhuri muri pamwe chete akabatana ipapo vanosvikirwa wanga wakasvikirwa wabva watanga kutaura nachiremba tichibva kwadzobvunzwa mubvunzo kuti mhuri ngati nomushonga uchobika doro achibvunza vanachiremba dorero wanga wachibika ranga ririrei nemboitaudza wanga wachibika doro roda kuramba wachindipika kubvara ndisatauri asi chiremba aendera mberi akati aiwa nyaya yenyu yakutongoda kuti igadziriswe mhepo iyi iperekedzwe kumusha kwayo kwasitori tikabvunza mubvunzo wekuti zvino zvanga zvakatadzwa nasitori zvingava nekuchemewa here chiremba akati hazvichaiti nekuti zvinhu zvakatonyorerana vakabvumirana kuti vanobvisa saizvozvo saka zvaendera mberi chiremba akati zvanakuita mhepo iyi ndakungoibata nekuisunga kwechinguva chatichawirirana chinova chazowirirana kuti pakati pamei mhuri inenge yatsvaga mari yasara kuti vaendese kunasitoro inoita 1600 saka chiremba azosunga mhepo iyoyi nekuibata nekutaura nayo kuti inge ichingomira mhuri ichishangashika
asi mhepo iyi yazoenda mberi ichitiroda kuti iye chiremba anga achita basa ine kuperekedza nekuona kuti chokwadi here kuti mhepo iyi yandosiya mhuri ikawirirana naizvozvo kuti zvepo zvakanaka kuti chiremba anga aripo tisaoneko kuti kutsotswa here tingarambe tichidyiwa mari mahara. Saka chiremba ati kuti aperekedze mhepo nekuita basa racho rose anoda mombe 2 nerusumudzo rwake rwembudzi 3 no$120. Wabvumirana. Izvo zvataurwa mabvumirana nazvo here? Zvataurwa tabvumirana nazvo chakamira. Ndopa paino chishuwiro chedu nekuti dambudziko iridi ripere. Ndinofunga kuti kusaidi kwemutemo zvinenge zvakanaka kuti panoitwa nyaya idzi dzikaitawo mutemo mukati nemazishe zvinobatsira kuti pakazoita zvimwe zvinomuka dare rinenge richiziva kuti kune nyaya yatakauya muno mudare tikaipendera zvekuti kana paine mukana wechitsotsi ndinoona kuti unogona kutadza kuwapo nekuti kune kuine dare mukati nechizozviziva. Saka tabvumirana nazvo kuti tiende nachiremba ationere anga ariwo ziso redu oitawo ziso renyu sama. Chiremba vati mombe 2 kana pane paudiwa ya mambo ekuti anenge achitora dare renyu kuzoti ripere varipo tinaite. Saka tichangoti pamombe 2 dzataurwa nachiremba 1 yoenda kuna mambo 1 yoenda kuna chiremba. Then panoda ishe muwapo mbudzi 2 dzekuti dare iroro rakazoenda kuna ishe vachitumawo nhume yavo handiti makomana vedare yanga yaiswa kuna chiremba tanoda kuzotsvaga $100 yemukomana wedu anozoenda nemi wedare sezvamaitapo kuti achitipa maripoti. Saka muri kuzviita rini? Yanzi mei takumbira kuti pakati paMei ipapo tigone kuita dare ripendero. Saka moya vazora dzidzai vanhu nhau dzekuenda kuna chiremba. Even kana vari vana chiremba wedu ukaona wakukupa kuti enda icho achikupa nemhiko usazodari zuva kuti chinhu ichoyo chakadii chakaipa chikwambo. Ngaive chenjedzo kune vanhu kuti chiro chese chine mhiko ziva kuti ichocho chinhu ichocho chikwambo chavari kudii chavari kupuhwa. Nekuti uchandotadza kuita mhiko idzodzo, paunotadza kuita mhiko idzodzo ndo pachinobereka nyoka, chidhoma, zvakawanda zvese zvamungafungi zvitokoroshi chii ndo pachinondobereka. Ndo pachinhumbu painondotumbuka ipapo. Pese paunenge uchisenzesa uchidii unenge uchiri but paunondotadza mhiko ichocho chabva chaberekawo chinhu chaakutozokukanganisa. Otherwise chakutokupa kuti uraye wana watambure, mhuri itambure. Haichaiti zvawaita zviya izvi mari dzawaiona dzeraki dzechi hazvichaiti. Yato burden kwauri. Saka ngachive chidzidzo kune vanhu. Saka unotaura next. Okay. Aiwa wese tataurwa kuti dare iroro richatoenda mese motorana rindopedzwe nemunhu akadii. Ende zvidhoma zvegorongoza. Saka pane matambudziko. Muchitosedza mune rupo rakanaka kuti imimi zvauya muchiri wapenyu, baba wachiri wapenyu.
nekuti maisara manje zvakutokuurayirai wana ende so forth. Saka itai zvipere zvindodzorwe zvinhu zvacho zvese. Okay, tosimuka tiri.